Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Akambosika umkati mematari. Zvinozvidaro mhinduro dzachangamire hongu kana kwete. Kwanzi nachangamire makambopinde mukati menzvimbo dzekunobatsirwa. Mishiri iko. Munerero mutupu. Ampeda kuti akuta mutupu wacho anotaka kuvanzika. Ambuya. Ambuya, vazukuru vana here kana tichiya? Vazukuru. Alright. Munere ambuya. Nera munhu. Munera munhu. Komurume aira chi? Shava. Shava. Ava vana vanasikana kana kuti vana vanakomana? Vanakomana. Saka vanera shava? Mazvinzwa? Matambu yava ivanzi? Ava munera shava. Musatotike zvenyu makumbo muchemberi. Mazvinzwa akati muri anachera. Wabva wandibatsira wena. Atikanzi ambuya ivanza vanza. Pane zvimwe zvavari kuvanza futi here? Ivinji? Baba isare kutaura mutupo wavo. Baba, ndida. Makasina kudzoka namai. Kwamai sei muchivanza mutupo wevana? Nai. Sei maivanza mutupo wevana? Mamusingagari navo? Aiwa. Ko vana venyu vanotika vanga vasingaziye futi? Aiwa, ndafara nekutsikwa. Ndikaenditi gwagwa ininoera shumba ndo mutupo wangu. Vana ganda chigara natsvera matondo. Zvokwadi kana ikatashava kana ikaitei tikangodzva hapana anomira mudondo ipo. Chaizvo mutupo wedu unodadisa. Unoera shumba? Aiwa unodadisa. Tingaitwei nemhuka mudondo. Ndo zvedu zvekudya. Vaira mwedu vatingatotadza kudya. Nekuti vakati moyo chero imi mwana shumba munayo. Naidzo soko idzi mukambonzwa shumba zhinji yadya soko. Imi ingaita makuna maninji. Chaiwo. Unoidyira iri paikati swetu mumuti yagara imomo. Uchenjirika. Ewo mbuya ndimauya nevazukuru padare. Uya kwenyu kwamaita padare, imi wazukuru kufamba handina kubvokubvunzai kuti makambofambai. Kana mumapositori kana mumasvikiro kwese kufamba. Kuudzwa kwenyu mukati memapositori kuti hamugoni kuroorwa mugoita misha inoita chingai makamborudzwa. Kuti munoshandiswa nezvinhu zvamusingazivi kuti zviri kubva kuti makambozviudzwa. Ndibva mataurirwa here kuti mukati memusha wenyu wamakaberekwa imi wababa wenyu naamai wavo nemurume wavo neurombo makambozvinzwa. Ndibva mataurirwa here kuti baba vakakuberekai vanga vainira vakabatawo mukati memusha iwoyo. Ndibva mataurirwa here kuti mbuya wenyu vagere apa wane shavire kuru yamakamboridzwa here. Ndora ndiri kuringidza pano ndo chinhu chekutanga chandagara ndichiombera pano manga manje ndinonokera. Mama tondinonokera kuti ndipatsanure matare ekuti mbuya wenyu vagera apa usunga hawo dhukuchena asi manheru emhandara. Manheru emhandara vanofana kuzvireurira woga zvandiri kutaura vachipupura nemuromo wavo wega kuti manheru emhandara vari papa. Kana ndichivanyepera woti ndiri kunyepa toisa mhiko apo kuti ndoreva nhema. Ambuya. Hero rabva kuna chakana. Kunyepa ini. Muri muroyi ndiri kunyepa here. Ino. Ndosaka ndagara kare ndiri kugouchira mwangu kudai. Kuti muri kundinonokera nekoti gwa. Kuti mbuya wenyu. Munomuka? Pana chakanaka. Sekuru havasi kukunyepera. Hanzi kama munogona kunge makura. Vanhu vanoti kana soro jena varoi. Saka dhukujena makarisungirei muchiroya usiku? Kuita mufananidzo wekuti vanhu vati munonamata musinganamati. Vanonamata variko here kunzoko. Zvino zvamakafanana nemuzukuru akagarapo. Ndova muda kusira.
Wesi wana wao kawana nikuajira wana wao. Aye vandati muda kusire uyu. Oh, Murikuajira vana vavo. oh. Kamjira mwana. Wamakajira mwana ndo. Uyu. Koya akapadhuze nemi. Oh. Asati. Oh. Asate. Saka mane ndo yakareba zvakati muchiita mabasa. Mai wangu shawa imezuwa ndakataura yazo. Ama jande vinde Tichifana kuita kawanda Tosaka manonoka. atachibodzokaira Naye mbuya. Mwana uyu makamudya chirudzi. Sei, Shabata kasha shukuru yacho. munoita sei kana mauraya munhu? Mudya sei? Handa mwana anonowikwa. Yarejiwa. Kana awikwa muita sei? Toda kuziva wewe. Bakutera na kwenda iko kwaijiwa. Ha? Bakutera kwaenda ko. Kwaenda kunowikwa. Muenda nguwai. Siku Munodi. kutoja kakufukula toja. Munofukura. Hapasari paine gombai. Alinga lilikuwa. Alinga lilikuwa. Asiko kwapenyu pavanoti paya vavika munhu achizongona gomba rakavharika zvezvidi. Amwe anokusiya zvakadaro. Saka tiudzei ndimwe munodya nyama dzevanhu dzinonaka here? Tinonakaiko ngoja chetu kukulaya chetu kudya. Kuti ndaiboya nyama asi hakunaka paine inonaka chidzika munhu. Kudya chetu. Saka mazino acho ekudya nyama iyi munawo ipa. Yanga achiripo panguva iyo. Saka anonaka nyama yemunhu chaiyo inonyatsodya. Nake ainake kungoja. Ngoja. Shavere nenga kungoja chete. Wabaya munhu. Saka mwana wenyu wemuzukuru wenyu makamubaya sei? Chizukuru bvi. Wabaya vanhu zvitumbaisina zvinuka. Mumbaisa ni? Noka. Ya. Yangu. Yenyu. Ndiye munobaya naye mwana. atarivotora Nyoka yacho inogara pai. Inogara pamumba. Mumba menyu? Nde. Mama tobva. Ndo mune nyoka iyoyo. Nde munenge iri mukamaka imomo. Ha? Nyoka inenge imomo. Ndo inonoruma mwana. Obva afa. Saka nyoka yemunoipei? Tinepaka izvo zvinenge zvabaya zvacho handitake ipa. amboimakumbenya Take ipa. Tabaya mwana take ipa watupazvija natoja. Tupedze tienda. Munopamura nani? Nani wamunenge mine? Nyoka bi. Munenge minani? Nanga ndoshamwari yangu. Zvino mani ndikati ndoshamwari zviye ai baba. Chindoidhaini ndozvikuwadza ndiga. Saka Wokuzvikwadza meka kudi kudya meka. Ndandega. Hanzi kuzvikwadza. unotonyima. Kwakunyima kashamwari. Ha? Kwakunyima. Kwakunyima shamwari. Kuti mudye meka. Ndandega. Nyama. Nyama. Ewe ni komana. Ndapinda pia na mairo. Saka uyu naiko. Makaona kuti Kapopia na maika. Tishirana dike to tichiti bhenoga tabwana. Shino maji tako shibona maji kuti ndikatambira shuna mai vega. Chatengangala na mwana. Ashimire mshiba ashiti se mshaba. Mashona maji. Kuti chaziva kuti mimi vashitambira kare amayo pakanya apana zvichazoma. Vaundogara nazvo. Vadoka basi paramandu. Vadoka paramandu. Chakusaisa vana musha. Ndakutambura mai ndakubvira musango. Ndokusaka one kuroya kuenda nayo. saka ndima tirege nditsvage rubatsiro. Hamuchada kuroya. Aiwa ndicha. Ndima ita kuti vazive kune here kana kuti. Ndichada. chakaitika pakasheka mwana vanhu vakafamba-famba pakufamba-famba mutotsva wengudzo usina mubvudzo kuti dambudziko ripera richapera
uvazongoudzwa nevamwe chiita izvi kuenda mwatanga ameenda kwakingston napopani ndokotanga vanowana rubatsiro last week pasera kubvenda kwativi apo yavarogara upa augara udombosha naubva vadharo togara nawo udombosha wakabva upi dharo saka mwana akatodyiwa varipo kati wanga wari kumusha kwavo saka makauya munokwira nei kuva mwana akavigirwapo kaigwa kudombosha saka makafamba sei ambuya kunodya mwana munofamba sei ndida kuziva kudini Tomburuka notsoka. Bururuka. Munobhuruka ibaba kutobhuruka ibaba Aiva kupana chatogona kanda anofamba notsoka manje. kunoroya Tomburuka chagona. Munobhururuka muri vangani komuru? Mune muri pai? Pamunobhururuka pachi mune muri nasi Kondeke inoburuka pai chitenderera. mune muri vangani? Nane akandabva kushamwa ndikazosiyana kushamwa ndanenge ndaandega. Munobhururuka muri mega? Kushamwa rwenda taivaba. muchifambira kunodya muzukuru Kufambira kodya muzukuru kuti aite nhamo ndakumupisa nhamo ine nacho ichi chirimo chacho handirambe saka munonzwa sei mapedza vana vevazukuru kudai unonzwa magari unondoita simba rebasa kugara basi saka manheru munotomuka mangwanani makaguta here nenyama yamune machika manheru guteko madhimoni acho guteko kudya nyama chete chiserera basi kuchidya ko zvamakaunda wani ndikuti pamwe nyama yewani inokoresa haikorese ndo zvinovaka kuti ndikati inokoresere kuza kuti hainakeba kungodya chete imi munofarira nyama yepapini pamunhu aiwa farira nyama yepamunhu haizvinakeba aiwa munofarira yepapi pamunhu munofarira yepai nyama kana afa iyoyo ipi handiti munhu ane ichi ane icho ane chichi ane ichi musana chicho. zvetinondodya udyiwe makumbo udye maoko usiyawo zvimwezvo mangwana uenda pakareba upedzesa saka imimi mukafawo munotoda kudyiwa kana ndapawo pene henani uita izvozvo pene anondidya pene anondosiya pasangopo kwaanodya chii papa pasisina china anodya kamiro pasina china hapana zvinhu zviripo zviripo anodya zviripo anodya nemaondero amakaita saka munhu anodya paipa anodya ina chando zviko yamulei isunungulei baba isunungulei mwana wangu ari kutambura zvishuwa warume saka uyo akatofa munomudya kafa ndinodya munomudya saka makadya vangani veukama ukama aiwa ukama ndikadya waotu taurai nemazita dauziva makadya ndikadya rosi tizodya petai kusvika zira renyu makadya vaviri veukama ivi taurai vese wamakadya wairiwa ndikazodya wairika waira ndozoya kakodya uzukuru wechitatu ko vamwe chijana here ichi kana kuti jana apandaudza kuti sekuru haina jana ndikaramba kandikomora ndega jana ndikaramba jana komakaramba jana nemumwe wenyu aiti ndikadyayo kwanhingi tozoshawo kwanhingi ndikati aiwa kondeinazvo zvinonetsa munhu ega ega mbadhi munhu mwana wake munhu ega ega mbadhi mwana wake saka chinozopa kuti imimi muite kuchiwa nokuti nyama inenge inonaka chii
munonzwa sei? uchiwa ukuroya wavo ukuroya muroiro muroya neta uchiva muroya neta uchiva kuti ndikaonesha changu hai ichi chidenda dai vadoka manje vakuti tonga vakotsvana vachena manje vakuti poi uchapoera seke vauraya uchapoera vamujaha nditi vamumuraya kuti nomujingwa vashupike manje uchashupika iwewe vamujaha. Saka imimi usiku vanhu vese vamunenge mauraya havanozorora here mweya yavo haidzoki kwamuri? Vanozorora nyaya havazorori havazorori. Vamwe imbobvunzaiwo ndimbozvota aiva vazukuru vacho chimbobvunzaiwo zvamuda kuziyani vakuda sezvo vauya kuzopupura chimbobvunzai koyamurwa munoyamurwa ndatirega vazukuru vambokubvunzai iwo bvunzai Mambuya wenyu. asi wakapiwa ushaviri kuri asi unosekerera sei kudai? Mambuya. Muri pabasa renyu hauna chekubvunza wakatirwa mwana nemunhu akutaura. Mungazive here masawira enyu amakashanda nawo kusvika muchitanga kubva muchitanga basa renyu nekurohero kusvika izvizvi kuti vangaite vanhu vangani? Masawira enyu masawira vangaite 10 here, 20 here, 30 here, kana 5 here? Amen. 4. Vari madzimai vese here kana kuti paine varume mukati? Aiva vana vakadzi vavo notwana vatavo varumewo madzimai nevarume. madzimai nevarume. mati uroyi wakabva kuna mai venyu Wakabva kuna mai vanhu saka kuvana venyu imimi vamuri kusiyirawo ndiani? unosira ndikuramba kuti handidusira hamuchada kusiyiramo handidi asi makamuchida kusiyirani? aiva anoita nhamo anda nhamo anoita nhamo handidusira mumba ndaundozvitakura ndika aiva handiyamureipireza handichanzonai vanonga kutambura ndamusha nhai vedu vazukuru vakazvinzwa vanoti vanhu ndive kunyepa ava munoti nhaimi kune vanhu vanoti ndive kunyepa? taurawo kune vanhu kuti vaiitawo sei kare. tauraka kuti waiti makare waizvifungawo zvakadii uchinzwa munhu achitaura kuti kune varoyi uchiti wanzi pfungwa dzako waiti chii? ai muchanzirwa tsafu idzodzi nematako iwaye nambuya. kunga wamutauri zvakatati vabvunzei weukama ukama ingazotauningi kuti ukama uningi ambuya ukama kambuya ukama redunini anzambuya vapi? vavo ukweduka ukwenyu kudharweni darweni kwaane manje pamasimu mbuya aniko pamasimu avo Zita rambuya vari. osa rambuya heresera dharweni koende kupi kwambuya? waheresera kwaesera saka ndokwamunenge muchiita mabasa aya ndi kuzinge kuchiita mabasa ino mundokwira duta vanhu kubva uko kubva uko panobva panzi saka musati mambotya kana mutorwa? aiwa titaurirei toroya mutorwa chaisiri hama yenyu musati mamboitya? mutoha aiwa ndiri kunyepa baba muda kudya paukama chete ehe paukama
Saka musati mambodyawo wekuti akangofoweka modya munodya pauka. Munouraya mega iri paukama kana kuti mumwe akangofoweka munodya kuti? Aiwa. Modya Paukama. Atauraya. Munodyawo mauraya chete iri paukama chero angofoweka. Tola tega inoja tega kama kidogo. Tutitola umwe inga tutala kuti tikavihamba tikavisa ina kuti titole vamwe titole aiwa wakama kidogo ndivyo. Saka paukama wenyu muri wangani? Vamwe vakapera kupata ndosara vangani kwa tasara watatu. Saka mataura mumwe muno pana asara apa mumwe wacho ndiani? Asara cho ndiani? Asara cho ngatiketi ini wazwela nati nitsai Como saka mukuru ndiana? Netsai uyu ndiani wenyu izvi mukuru ndiani? Netsai ndiani wenyu? Aiwa mukuru ndiani. Pabato iri rekudya vanhu ndimi munoyatsoona nezvazvo. Netsai ndiani wenyu? Netsaiwo munin'ina wangu. Ko mumwe wacho? Mumwe wacho aiwa muzukuru. Ko hamati ndimbuya? Mbuya ndivanonzana? Ndivambuya. Saka naye ambuya mune wamuri kunyatsoti here uyu ndiye wangu chaichaiwo pamwoyo wandoda kusirawo mashavi angu nezvombo zvangu zvehondo aripo here munhu iye? Aiwa kusira munhu handidima ndakuchitakura ndika handiri kusira munhu kuti atambure. Saka kumba mune nyoka nechii? Mumba kune nyoka aichiwe chizizi chinoti zizizie nyoka nobere. Saka ivi muri kunzi makajirwa mwana akunzomboratidza kuti makajirwa mwana ndotoona kutoseka zvavo. Asi muri pamwe chete nambuya? Aiwa ndoseka zvake. Zvinogombora? Ndingafanire kuseka vokuti ndikajangana zvinovera kuti ava ndivakajangana kuseka. Zvinogombora inini zvandodzimba ndandidzimba. Aiwa saka nyoka yacho munoita yekutuma here kuti enda unoita izvozvo? Tenda kutuma ka neukana wagara nomutwera ndinomutuma kuti ndaita basa iri. Mamanzwa nyota mukano? Mamagarisa musati madya mwana? Takagarisa takutanga manje kundapa. Vasikana nyama inzwa handiti mazvinzwa? Munhu ari kuda chokwadi chake ega pachena. Zviri kureva tichasara kuenda kunobata zvinhu zvavari kutaura ivo vacho vachigadzirwa ndo matare badzi. Tapedza naye ndo badzi matare kugadzira ivo nekuenda kunobata zvinhu zvavari kudini zvavari kushandisa. Dzavo dzekudharweni dziri kuno? Dziri kudharweni pavakafonerwa zviudzwa nyaya zvona vakatanga vanzi tirirai paredhiyo online ende vakateerera zvechokwadi. Pavakabva vanzi saka muitorwa sei nyaya iyi vakabva vatoti iye munhu achitaura ega vatoti pedzai nyaya dzenyu mega. saka nyoka yenyu inogara pai? Nyoka yagara mumba. Papudza?
Charo ende ku? Kwachapinduka. Kwachapinduka. Awa zukuru manzwa zvandani vaka kubatsirwa munobatsirwa pano pamatare asi ndapedzera kubatsirai murungu ari kuinduru kuzonditakura pano ndichienda kudaruvini unobvisa zvasara kumba wabuya wini asi ivo ndepanasinasi vanobva yakwiri chaiyo avatu vanoda kunyatsobatwa zvakanaka saka muri kutiwo kune hama dzenyu dzinoroya kune vamwewo vachiri kuda kuroya ka munovatiwo kuroya kwakadii kuti ndisire nhaka vana ndisire vashopike vaende kuvaruna havana kugara mbambuya yenyu vaende kupi kuti mbambuya yenyuwa yeshoti ndikumuka ka saka avo vari kumushova mheno kuzvo nindishandikawo zvoshanda ndikuona kuti hazviitise mushando unozova kuti nhasi ndozuva rekupedzisira kubhururuka kana rekudya vanhu nhasi munovaudza vazukuru venyu kuti ndazvirega nhasi ndokwamabva nawo here mbuya ava kudhari venyu kwai kwamata nhasi ndozuva riya ramuchakurukura chokwadi kuita mbare kudai so mufamba usiku zve moenda makashama menda makadi saka na vana vakomana muwati navo iri ndo munoita murume akaoma aiwa tarinzwa timirirei panzava vasuku. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.